Robert Mugabe akasungwa mushure mekuwanikwa akasenga mutoriro uye kuri kunzi ane syndicate raanorana iye pamwechete nemwana waPhilip Chiyangwa nevamwe vana huzu vemuZimbabwe imomo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So pa press statement yaburitswa iri kuti iyo arrest of Robert Mugabe Jr. ne syndicate rake kutengesa zvinodhaka. The Zimbabwean Republic Police confirms that besides kusungwa kwa Robert Jr. uyani 33 years on 1 October for kutengesa mutoriro uye kuva nemutoriro paari, a syndicate linked to him and others has also been arrested. The syndicate includes Michelle Jackson ane 28, Simbarashe Kaseke ane 37, Wellington Ncube ane 19, Philip Munetsi Chiyangwa ane 26 and Tanaka Kashamba 25. The police has recovered 25 masachet mbanje uye mapiritsi emalevels epamusoro imikane zvakaoma. So vari kuti ivo vachiri kuenderera mberi neinvestigation iyi. As a nation we should be united tirwe against zvinhu zvinodhaka vana vedu we. Vamwewo vari kuti Robert hatengese zvinodhaka ndezvake nekuti mukomana ari famous nekuita zvinhu zvakadaro. Vamwe vari kuti zviri kubva nekumusoro ikoko maChina ndiye ari kuuya opinda nazvo, then madiplomatsiwo ehurumende ndo vanopinda nazvo paairport since mabhegi avo asinga sechewe. Still the fact remains zvinoenabliwa nevanhu vari kumusoro ikoko navakuru. Vamwe ndo vari kuti shuwa hazviratidze kuti ari mubusiness. Maagents ake aya uye boys rese iri vanonyengerana zvavo kuita zvinodhaka. This was for personal use, kwete zvekuti anoda kutengeswa. Wanzwa rimwe richiti nyika yakanaka handei kumusha, vanhu vari kuita mari. Saka mari dzacho ndo kwadzinobva here ikoko. Ukaona vari pamusoro vachitotamba nezvinodhaka kuti vagone kurarama kweisu yedu. Zvakaoma hazvo. Shuwa vakafa havana chavanoziva. These children went to the best schools, expensive universities. Moyo wangu unorwadzirirwa vabereki vakarera. Zvakaoma. Zvekuti ngati rwene abuse yezvinhu zvinodhaka izvi ndezvekunyepa. Iwo ndiwo vachimasupplya kudaro. Marwadziro anoita kuona hama yako yakupenga nezvinosvutwa izvika adai vanzora tsitsi vamwe vana. But anyway, regai tigonzwa kuti kumakotsi kwacho kuri kunzi kudii. Raspombi vakawanikwa vaine zvigubhu zvavo vachibva vavharirwa vakapiwa nguva yakareba vari mutorongo. Tichaona kuti ava vachapinda here since mwana ari waPhilip Chiyangwa, mwana ari waRobert Mugabe nevamwe vakadaro vachapiwawo here time kuti vanoseva vari mukati kana kuti zvichangonzi aiwa zvanga zviri zvepersonal use and isu senyika hatina kuti vanhu vasatore zvinodhaka at a personal level. Ameno guys, tinoshanda ipower here, influence here, kuzikamwa here, kana kuti iko zvino everyone is equal before the law. Tichanzwa kuti zvichafamba sei, but vakomana vaspenda zvakare umwe usiku vari mukati. Thank you guys so much for watching and please do leave your comments on what you think panyaya iyi.